A scripture, 2 Kings chapter 7, 2 Kings chapter 7, from verse 5. 2 Kings chapter 7, from verse 5. At dusk they got up and went to the camp of the Amarians. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had caused the Amarians to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel hired the Hittites and Egyptian kings to attack us." So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. When the men who had leprosy reached the edge of the camp, entered one of the tents. They ate the guy gomere papa. There are times kuti the Lord is with you, although une leprosy. Remember, leprosy was a disease yekuti kuma standards kwa Israel tradition yao murawaiwa kuti kana une leprosy you live outside the city or outside the camp. It was a picture of curse. So waidzingwa mumusha waigara kunze kwemusha. But these people, God is with them. Havana healing yati ya manifesta pavari. Vari kufamba na Mwari unoporesa leprosy. But Bible rabuda patelo that they were lepers. They had leprosy. And God caused movement yao kuti ma enemies vanhu vese kunge parikuya a great army. Which shows that the people with leprosy were not aware that God was on their side. Kuti Mwari waidila ne enemy. Enemy ikatanga kutiza. They were not aware kuti kuna ari kutiza iwo varume 4 we leprosy. Iwo havana kuziva kuti Mwari une zvaakonzera. Mwari ari kurutivi rwedu. Kune mhandu dziri kutotiza nekufamba kwatiri kuita. Nyangwe tine leprosy, but God is on our side. I've come to realize kuti mu life dzimwe nguva nekuda kwema problems, ma challenges atinenge tiinawo, wakaipa unoda kuzevezera matiri kuti akudze kuti God is not on your side. Because dai ari kurutivi rwako Mwari usina dambudziko iri. Dai Mwari ari kurutivi rwako maybe usina kudivorce. Dai Mwari ari kurutivi rwako dai usina kudzingwa basa. Dai Mwari ari kurutivi rwako dai usiri kurwara. Dai Mwari ari kurutivi rwako. There are a lot of statements dzinotaurwa nevanhu vachijaja vamwe vanhu nekuda kwema situations avanosangana nawo. Woita sekunga una mate Mwari kunga usi serious kunge Mwari avakude kana kuti avasi kuside kwako. But I've realized on this scripture kuti Mwari uri kukonzera kuti ma enemies anzwe a great sound yevanhu vari kufamba vari 4 vane leprosy. God was on their side, yet they were lepers. So pane nguva yekuti dambudziko rinokupa mamwe mafungiro ekuti ndofunga Mwari havasi kundinzwa, pandiri kunamata Mwari havasi kundinzwa, Mwari havandide, Mwari vandirejecta, havachandifarira nekuda kwekuti kana Mwari vaneni sei dambudziko richindiwira, kana Mwari vaneni indavatendera zvinhu zvepandere. These people vanga vane leprosy. Zviri pachena kuti vaifamba zvishoma. Number 1, they were sick, vane leprosy varwere. Number 2, they were hungry. They had no energy. So their movement was slow because of these 2 challenges. Yet a slow movement yao yakashandiswa na Mwari. So that time yavanosvika pa camp yeva Syrians, vanosvika pasisina munhu yesaenda, which means slow movement yao was also a blessing. Nekuda kwekuti dai vanga vaine energy vachifambisa vaigona kusvika vaSiria vachirimo mukembi vakarwa nevaSiria. So Mwari ari kubvisa kuti varegere kusangana nevaSiria, varegere kurwa nevaSiria, vasvike maSyrians abuda mukembi. So paitodiwa ma slow movers. So there are times ekuti zvawaida kuachiva iwe waida kuzviachiva in a certain period of time. But zvinoita sekunge zviri kunonoka, is taking time. But I've come to assure you, apasi pese panononoka zvinhu, patinoti we are under attack of the devil, kana kuti kune spirit of delay. I know, I understand, kuti kune spirit of delay, but there is also a delay in our tactic, kuti ugone kusvikirana ne proper timing yezvinhu zvaMwari.
pane imwe delay yatinoti delay sevanhu, but iri programming yaMwari yekuti ugone kusvika right time pane a blessing yakamirira iwewe kana wasvika munguva iyoyo. So these people had leprosy. These people were hungry. So their movement yanga yakatorongwa naMwari kuti their movement vanosvikirana camp ya empty vagone kuluta nekutora zvinhu zvese zvinenge zvasiyiwa imo. Dai Mwari vatibatsira taregera kuora mwoyo zvichida nekutaura kwevanhu zvichida nezvimwe zvatinofunga kuti why is it taking time, ndaida kuachieve by period of time yakaita sezvizvi. And when you compare yourself with others, kuti ninga akati zvinhu zvake zvakaita, ninga akatovaka imba yake yakapera, ninga akati zvinhu zvake zvikaita. God's time is the best. Shora kuti neimwe nguva munhu anononokerwa, but kana uri muna Mwari, Mwari unoita zvinhu nenguva yakafanira nezvikonzero dzimwe nguva zvaunotadza kuona nhasi. If the Syrian guys vakati even the guys vane leprosy dai vakaenda vachimhanya vaigona kusvika Assyrians asati abuda mukemba. Urwere hwavo neleprosy yavaiva nawo yakapinda paprogramming yekuti vagone kusvika paproper kana kuti right time. Nguva ine nyaya. But tibate mangwanani ano, these guys, the 4 lepers, they were not aware that God was on their side. Nekuti hapana chaigona kuva tangible chinobatika nekuti chavaigona kuona kuti Mwari anesu. Nekuti Bible rati pavakatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians, God caused a sound. Sound iyi yakanzwiwa nemasoja eSyria ari mukembi, haina kunzwiwa ne the 4 lepers. So there are times when God is on your side, you cannot see it. Azvioneki. But nema results at the end you will tell. Kuti Mwari vanga vari rutivi rwangu. Nokuti hapana masoja paangatize vanhu vane leprosy. Hapana masoja pavanogona kungotiza a sound vasina kuverify kuti iri kubva papi chii. So pavakasvika mukembe yemaSyrian soldiers, vakasvika mune chikafu, vakasvika mune hembe, vakasvika mune zvese zvanga zvasiyiwa zviri intact zvirimo. Ndinofara kuti mumwe akataura kuti this is the day of good news. This is the day of good news. This is the day of good news. 2 Kings chapter 7 verse 9. They said to each other, we are not doing the right thing. This is a day of good news. Une zvinhu zvaunoachieva muupenyu usina prayer yawaita. These guys did not pray. Vakangova ne mind yekuti let us move. Regai tibve pano. If we stay here we die. Let us move to the camp of the Syrians and surrender. They did not pray. They just planned what zvavaida kuita. I don't know if there is somebody who can witness me here. Kuti kune zvinhu muupenyu zvakanaka zvinoitika, zvawanga usingatarisiri kuti zvingaitika. Hauna kuita prayer about the thing. These guys did not pray. Vakangotanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrians. Vakasvika the camp iri empty. God was on their side, but they were not aware. Vakatozongoona nema results. Handiziva ndikutaura naye mangwanani ano. There are times ekuti kune zvinhu zvinoitika muupenyu hwako. Kunyika vanoti lucky. Rimwe izwi ravanoshandisa vanoti kungonyumwa. But one thing I know as a child of God, hakuna chinonzi lucky, hakuna chinonzi kunyumwa when you are a child of God. Zvese zvinenge zvaitika zvinenge zvakarongwa naMwari kuti zviitike muupenyu hwako. Kune mamwe ma connections
out of the blues, you become friends with somebody who will later help you in life. Zvakangoitika. Yet the truth is, azvingoitiki. Zvina Mwari unozviita. Chese chakakunakira chakaitika muupenyu hwako kana chiri kuitika muupenyu hwako hachina kungoitika. Pane nguva yekuti when God is on your side, unogona kusaziziva. As these 4 lepers, God was on their side, but Mwari haana chaakaita nawo ma 4 lepers. Chaakaita ndechekuti akanokonzera noise. Akanokonzera noise kukemp yema-Syrian soldiers. The Syrian soldiers havana kuti ndi Mwari. Ma-Syrian soldiers vakati ndofunga mambo weIsraeli aya the Hittites and the Egyptians to fight us. Ma-lepers vachisvika mukembi vakasvika zvinhu zvakanaka. Kune zvinhu zvinongoerekana zvangonaka muupenyu hwako. Whether waita prayer or not, but I've come to tell you, there are times when God is on your side, unenge uri unaware. Ndine zvandakasangana nazvo muupenyu. Zvandinogona kurealize after this message, that God was involved. Zvakandinakira. Ndo zvandaitoshirawo, ndo zvandaida. Handina kushandisa kurongeka, ma-connections kana kungwara. It just happened. Sezvinoitika mubhuku raRuth kuti aronga kuenda mumunda kundoshanda, it so happened kuti wakapinda wakaerekana ari mumunda maBoaz. I'll read Ruth chapter 2. Ruth chapter 2 verse 3. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in the field belonging to Boaz. Ruth haana kufamba aine zita kuminda. Wakangoenda kuti ndaakuenda kuminda kundoshanda chero kwandaenda chero kwandasvika. But it so happened kuti akangozozviona ari mumunda maBoaz. It turned out she found herself in the field of Boaz. Mune chekuita nemarriage yake, mune chekuita nedestiny yake mumunda imomo. Ndo maakaerekana apinda. Haana kufamba aine zita achitsvaka kuti ndikutsvagawo munda waBoaz. She was not aware neissue yaBoaz. She was not aware. Anga asingatombomuzivi. Paatobva kumba atotaura kuti ndiri kungoendawo muminda. I'll read Ruth chapter 2 verse 2. And Ruth the Moabitess said to Naomi, let me go to the fields, not to the field. Regai ndiende kuminda, kwete kumunda. But akaerekana ari mumunda maBoaz. But plan, at least let me go to the fields, kuminda, and pick up the leftover grain behind anyone, chero ani zvake, anyone in whose eyes I find favor. And it so happened that it turned out kuti angari mumunda maBoaz. David wachibata unoti, the footsteps of a righteous man are ordered by the Lord. But there is also this understanding. The grace of God can order your steps, even usiri righteous, because of his love. Kune zvinoitwa naMwari, kwete nekuti you are righteous unonamata wakatenda, but nekuda kwekuti Mwari vane hanya, vane rudo neupenyu hwako. Ruth haana kubuda pamba achiti ndikuenda kumunda kwaBoaz. Akati to one of the fields, but it turned out kuti anga ari mumunda maBoaz. So there are times yekuti zvinhu zviri kuitika nezvakaitika
zvakanaka zvawakasangana nazvo ukangotiwa amen kuti zvakafamba sei. Dzimwe nguva wakashandisa izwi rekunyika rekuti luck. There is no luck, there is grace and there is favor. There are times that God will be on your side and you will not be aware. So ndoda kuti tinamate mangwanani ano munamato wokutenda Mwari nezvichaitika, munamato wokutenda Mwari nezvakaitika. Unazvo zvakaitika muupenyu hwako zvausina kubvira wanamatira kana kutsvaka, but zvakakunakira ukangoerekana wamumunda. Waingotsvaga basa ukaendekana wapane rimwe basa raunongoona kuti pane nyasha dzakaitika. Wakaerekana wane imwe connection, wane imwe relationship isina kurongwa mukuchenjera nemukugona kwako. It just happened. It turned out kuti anga ari mumunda maBoaz. That's the grace of God. Father, we thank you. I speak blessing, protection and favor. Vana venyu pavanofamba Baba, ndakutaura kuti nyasha ngadzivatungamirire nokuti shoko renyu ndo mwenje kutsoka dzedu. Ngazviitike Mwari kuti ngavazvione vari munyasha, ngavazvione vari mumunda maBoaz, ngavazvione vari pabasa ravanoshuwira. Baba, tsoka dzavo Baba ngadzivhenekerwe nemi. Ngavasangane nekumwe kuita kwenyu Mwari kunoshamisa, zvisina kubvira zvapinda mupfungwa dzemunhu, mundangariro kana mumwoyo wake kana muimagination. We pray, Almighty God, nyasha dzenyu dzititungamirire mangwanani ano. Ngavasangane nezvakanaka muupenyu zvaitwa nemi, zvarongwa nemi nokuti makanaka Baba wangu. Muzita neropa raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Man, kunge idzedu ikastopa iri pana 5:15 yafa, but ukandibvunza nguva kumanheru iri pana 5:15 ndinotarisa noti ndati kudi 5:15 kuti wachi yakafa pane painotaura nguva iri correct. Ipare boye rega rinyatsoidownloada mushi. Even mfundisi asina kudanwa naMwari pane paunonzwa kuti shuwa munhu waMwari. Apedza kutuka mufundisi ototada kupinda ikoko, unopa unongowanzwa sokuti ndofunga Mwari papapa. Pakutuka mufundisi unonzwa Mwari kuti Mwari uyo. Wachi yakafa inogona kutaura nguva iri correct. Ukandibvunza na 5:15 yakasitika pana 5:15 ndichakudza kuti 5:15 eno uchatoti thanks. Unotenda zvisirizvo. But because of time now ukangomira after 3 minutes ukati dzava nguvai, so it's a matter of time. Kwamuri kuenda ikoko zvipei nguva uchatoti mukomana da kutotinyudza ndio maitiro aka. It's a matter of time. Time will tell. Vakati ngware muBhayibheri vakatanga kutsanangura kuti kune mumwe akambomuka achizviti ningu, but hakuna kwazvakaenda. Time will tell. That's why I respect the elders who have moved with the things of God for a long time. Time pachayo is a test to the things of the Spirit. Pane paunogona kujaja munhu ari at a certain level inyaya yekuti hausati waenda palevel iyoyo kuti ufeel the heat and the pressure of that level. Do you know that every level ine maprinciples anoiguida ekuti kana ukatoda zvaitika kare hazviitike uri papo, kukatonzi kwapisa pari parari hazviite kuti president wanwe freeze it, nokuti vakangonwa cheti zvikangoenda kuCNN kuti kwatoishata mukuru aoneka wakabata freeze it kwapisa Zimbabwe yaoma president wanwe freeze it. Saka toda kunwa toenda mumota kedu enda kuseru kwe hazvichaita. Why? Is a man of influence. Hauzoti kana prophet wako pane vanotongotamba music avatambire kuchechi vanotozvivharira dhomu mbotanga kutorova zvakatawa usiku akadaro muchechi unoibuda but papa akona kudaro, so chiuno kuti active kudai muranda washe. So chona vese vakakura vakavanzi zvaoma vanoti it is okay, vanonochemera kuseri muokei imomo. There is an area of influence. Mwari ane omnipresence, yes. Chero pauri pana Mwari, yes. But ndo paanoda kuti uvere, that's a different issue. Abraham ibva ikoko uendoko.
Loti buda imomo uyendoko. Mwari akaprotecta Shadrach, Meshach, Abednego mumoto. Anototi kuna loti pane moto ushanaye ibva ipapo. Kurati moto ngave moto, but you need a personal revelation on what to do. Israel yakabviswa muEgypt ikaenda kuKenani. Iye ari Mwari anotonga kwese kuEgypt nekuKenani nemugwenga, but ane a designed place yaakada kuti vanhu vave. So kuti Mwari anokukomborera chero kwauri, it's half truth. Mwari anokukomborera chero kwauri kwaanoda kuti uve is the complete truth. Nokuti imwe attack ndeyekuti wakaendeswa muarea yausina influence. There is a place of influence for somebody. There is a level. You need to attract something designed for it. Do you know? Thank God for technology. Kuna zvimwe zvinhu zvakuti ukazviita, maybe on Facebook Live, on what. You hear people from Switzerland calling you, who need to help you, need to do this. And the hand of God is not short. Saka chakutokuhelpa pa area of influence in our time now, it's quite easy. As I'm preaching now, I'm in Dubai. There are people watching from Dubai. As I'm preaching now, I'm in Australia. There are people watching. There are people watching from UK. The area of influence now, it become easy because of technology. Now, whosoever I swear a word namari to help, you can reach me because I'm there by the use of technology. Area of influence. Nikasha technology, yo ndiri a great preacher, but help yamari David reach to me very far. When vasingandizive, I would die like that. That's why my wise men vakaya negoridhe rekupa Jesu havana kuziva zita. Vakangoti tiri kutsvaka mambo aberekwa. They were being led by a star. Kureva kuti vanga vane an address nzvimbo. Saka vakateera nyeredzi kusvika vasvika munzvimbo. Place of influence. Protection ya Jesu inyaya yekuti akaberekerwa mudanga. Mudanga muberekerwe vanhu, munoberekerwa muka. Saka Herod paida kuuraya vana vaberekwa asina kuenda kudanga. Kureva kuti danga was a place ye protection. Yet yanga iri rejection. So zvinogona kureva futi kuti mu place yauri mune rejection is the right place you have been selected to operate from. Mwakandita achinjuka unoona panzvimbo sawana achikurwisa pasi pako ibva ipapo. Pamwe pacho unorwiswa panzvimbo iyoyo inonzi yako. Adzimai yangu andinawo tine vana 3 pandakavapfimba vakataura rafu. Kwana ngorore munhu renda mafaniso apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Unoti zimwe nziyo is the place of influence, but it needs courage. Saka Mwari vakati kuna Joshua, be strong and courageous. There are times you need courage. More than kuoneka chiramwa ndobva skita ndotsvaga pamwe kana ndina Mwari pandiri kuenda kwese ndobudirira. Hakusi kwese kwaunobudirira nekuti una Mwari. Pane kwaunofanirwa kuva. A place of influence. Kana maseasons akachinja sei kukatonera sei fish aipfeke jacket aivese moto kuchitonhora. It's designed to survive cold inside water. In a nature yacho, in a design yacho. Ukaenda mu right place of influence, kune zvinokubheka. Place of influence yakafane munhu adiscover gift rake. A man who is gifted had too much things to make the gift work. The gift can be designed by God. It works through the principles, not the voice of God. Kune College of Music, kunodzidzirwa kuridza gitari nekuimba. Problem ye College of Music, avafome song yekukupa. Vanokudzidzisa kuridza song unofunga wega. So chonompedzera wangoridza gitari ubva waiti jazz. Auzivi, hauna gift. Wakatraina. Saka avafome album unofunga wega. So unenge wagona kuridza pazviri kufungwa hapana. Music une challenge one. Do you know people they can even prefer kutenga a song izvezvi yaLeonard Dembo akafa vachisiya yamaskiri mupenyu. Vanenge vatoda kuti mupenyu but zvakafa izvezvi apa tokuda mari mhara. Do you know my gifts are stubborn. Sorry handivenge maskiri ka example chete. Ngamunomuudza kakuti komana ari kukuzhaka. Say Jesus akanorevererwa paGolgotha out of all the places on earth. Why on Golgotha? It was prophetic. It's a place of influence prophetically. The seed of a woman who crushed the head of a serpent
ndi Jesu anova the seed of woman. Shoko rakatarwa kuna Mary akarigamuchira pasina murume. Murume ndiye ane seed, but Bible rakati the seed of woman, meaning Christ. Jesu will crush the head of a serpent. Saka Jesu pa arikuenda pa Golgotha, arikuenda pa place of skull, place of head. Saka he is the seed of woman. Pa anoenda ipapo ndo pa ari kucrusha every mentality, every plan, every chairongo newakaipa chakanopwanyiwa ipapo. The seed of a woman will crush the head of a serpent. Why the head? The head means information, kana kuti knowledge. Kurati the word of God crushes all negative words on earth. The seed of a woman will crush the head. Kureva kuti head zvinongoreva information. Saka uchiona vanhu vachiti munhu haana musoro iye ane uhombe kana aya akatopfeka head. Baba chinonzi musoro mukati memusoro kwete panze. Unoona ushaya musoro une musoro. That's why Jesus aiti mwanakomana wa munhu haana pekuisa musoro, anga asingataure pekurara pekuzembera. Aitaura kuti information yandinayo ndiri kutoshaya pekuigadzika. People are too religious. They are not accepting the gospel of the kingdom. So when you preach kingdom, it becomes a new gospel at all. When as I was preaching my series about the kingdom, do you know what error? That's why we are still struggling to win more souls. And which is wrong. That's correct. Ropara Jesu kandi rinosuka zviri. Saka zvenyu zvikasukwa musati mauya kuno kune rimwe ikoko, saka shandisai ikoko. Munhu aite right kuti anamata, anouya kuzonamata Mwari wacho anomuita right. Iye Mwari wacho saka achiti be holy because I'm holy. Iwewe haana kuti you are holy, akutoti I am iye. Kurati itori maths yakutodzidzwa kunzi answer iri kuno. Come to me, batira pandiri, I can make you. Jesu kuvadzidza akati kuti I will make you fishers of men. A warning, don't try to make yourself. I will make you. Usatry kuzvinatsa, uya ndikunatse. Saka mata katora mike. Munoona uchacha muri kuita zvakaipa izvi. Harisi gospel iroro, zviziviso. Hell is not gospel. Zvakaitwa naKristu pamuchinjikwa to save humankind that the gospel. Gospel means good news. This good news kuudzwa kunzi matsviro acho haana kumira mushe. A warning. Kune moto muchazviona hapana chakanaka. Munonocha. Gospel kupa munhu the truth, munhu make a choice. Gospel harivhundutsiri, harikondeme. Gospel harinyengetedze munhu. Rinotaura chokwadi kuti munhu make a decision. Nokuti pamwe pacho munhu anotanga chanyengetedzwa. Munhu anonzwa the truth, whether you believe or not. Ukamunyengetedza anouya kwete ne the truth, but ne cunning mindset yekuti wanyengetedza munhu. I've seen my fellow brothers Murodom. They do evangelism every day, but evangelism yao iri in pictures. Vanenge vane tumabhuku. Tinoona vagara paloni vane zimba rakanaka vachidya michero iri mhuri yavo. Iye Jesu akati ndiri kuno kugadzirirai dzimba, ivo vane dzakapera kudhara. Ende vanhu vatori paloni, unyatsoona kuti iyi imwe gospel iyi. Iye akati kana ndanovaka ndozodzoka, dzakatopera. Andifunza kuti kune kamera inotora future. Kanenge karafa? Arikutaura. Chakaomera gospel iroro. To the blind it does not make sense. When your gospel is in pictures, to the blind man you cannot preach. Ero zhinji paridzai zvisikwa zvese. Bofu kana une kabhuku kemapicture, hapana. Ukaona vhangeri state kuti vamwe vaqualify varinzwe, it's many made. RaKristu rinoti ani nani anotenda. You need to understand that. Ani nani. God bless you. Tikaita mtemo wekuti munhu anobvisa bhutsi pachechi uri right. Problem ndeyekuti pakatendeuka munhu asina makumbo, taane problem naye, hatizozva kuti ari serious because haana bhutsu dzacho ende hadzibvisiki. Ukangoona tine principle yekuti vamwe havaqualify ndezvedu. A place of influence. So devil akakuataka unoenda mu place yausina influence, yausina impact.
and people will never celebrate you and you'll never make it, offer will be bitter. There is the right place to be. Usaende ku Bethsaida uri type isingapone nekuwira mvura. Unogara 38 years uri pa place inopora vamwe usingapore. Why? Wakaenda munzvimbo iri popular but isiri designed for you. Saka Jesu pakana pa Bethsaida ana kumupushira mvura akamuti simuka. Why? Your area yako haisi yet diving into the pool. Vanhu vakaita mentality yekukuendesa pari popular but pasiri designed for you. Chiri popular kuendesa mwana kuchikoro. Chiri designed for somebody chiri inside. I love statement ya Peter and Love. Pakandisaka bhora rasika kukanganisa here chikoro. Sikanzaiwa chikoro ndo chaita kukanganisa bhora rangu. He was correct. Because bhora racho rakamisa pa level yokuti chikoro achaikona kushitsa iko. Andikuti chikoro chakaipa. There are people who are designed to make it through that way. But there are some people who are designed or gifted just to run. Kungomanya shit. God bless you. Maya, I didn't go. Okay, God bless you. I want us to raise hands. I need to pray. I want us to raise hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Usher us into an environment of influence. People can celebrate us. Despite the darkness of the economy, we can still make it. So whatsoever chaironda vanhu venyu, because now they are in the right environment in Christ, I rule out every crisis because they are now in Christ. Every negative voice speaking negatively against their lives, I speak a positive word of success and favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. We meet again on Monday by God's